Tilda live on Star FM. Chirege tikutambirei zvekare siyalamukela-ke njalo kuhlelo Tilda live tiripo kusvika nenguva dza12 o'clock pakati peusiku. Totambirawo zvekare our Facebook family. We have just joined us for zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Remember, you can like and follow our Facebook page Resta FM. Ende munolike nekurifollow. Never know paunenge ucharida pamunozochema paya hatichanzwi radio masaisai azodai. Kana uri paFacebook hapana chaunoluza. You get to hear and see everything. Anditika right, tasvikawo pane chino chikamu chatinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Tina baba vari pano vabva muno muguta reHarare mumusha weMbare. Makadiko sekuru? Ndakasimba makasimba tete Tilda. Aiwa, tiri right. Kuri seiko kwabviwa? Hakuri nani hako Mbichana. Kuri nani hako Mbichana. Asikana muri seiko muMbare? Hambara muri nani hamo, asuti madambudziko ndiwo ari kunetsa. Anditika? Asikana makadiko gogo? Ndiri right hangu shamari. Kuri seiko kwabviwa? Kuri right Mbichana. Anditika? Ukaona vanhu vakuru vese vari kungoti Mbichana Mbichana, zveshuwa pane zvinenge zvanetsa. Anditi? Chokwadi. Sekuru, idambudziko rei ramasangana naro raita kuti munge muchiuya panapa? Komangu asati ashaya 2012. Alright, ngatitange kubva kumashure nhoroondo yemhuri yenyu sekuru. Takaberekwa tatiri vakomana 4. Macho wangu wakafana ndisati ndakura, asi vandakakura ndaisa 4. Nevasikana. Munyatsoti background vabereki varipo here, vari pamwe chete here? Tichinyatsofamba Mbichana Mbichana nenyaya kuti tinyatsonzwa kuti kunenge kwakatangira dambudziko rakusvitsai muno zvakamira sei? Saka takanga tiri vakomana 4 nevasikana 2. Umwe mukoma bva vashaya ma 1982 here. Vatamosara takadaro. Takamudhonza takadaro kubva kwazvishaya, kwakatanga kushaya baba 2092. Amai bva vazoshaya 2000. Alright, it's okay. Patazogara tarambo tasara takadaro. Saka patazofamba tagara mukoma wakazotanga kurwara. Mukoma vakuru kwamuri? Alright, muri vechingani? Ini ndini Gotwe. Alright. Saka pane mwana mukoma aitedzera mukoma iwawo. Vanza ari mumaground mweyo zvakanzi aita se aribatsirwa nemaprofita here kudii. Mwana mukoma iwo vakazoshaya mai manje avo. Pataka vanhu mwana wabva ayazvikanzi zvanzi uyai baba kana se vanoshaya. Vananosvika paya ati ndakumbira bhanenda. Mwana wemukoma aita kuti muye pano wamuri kuti akaenda kunobatsirwa angaita dambudziko rei? Mwana uya aidzi anga akagadzikwa chikwambo. Musikana mukomana? Anga ari musikana. Mwanasikana? Alright. Saka ataenda paya pabva vatara kuti zviripo kuti akuita se akuchiroro. Asi akanzi abatsirwa. Asi akuchirorwa. Mwana uya dhimoni ndoraitaura pamwana uya bva ati asi mukoma wangu yabva ati asi this time ari kufa. Chikwambo chake chiita se akati chiri kuseri kwefiriji here, asi this time akuda se ari kufa. Ari kunzi ari kufa mukoma wangu yeye. Ari kudaro ndiani? Mwana mukoma aitedzera mukoma iwawo. Alright. Mwana uyo zveshuwa bva vana mai acho bva vazodzoka futi pachechi payapa. Zveshuwa mukoma uyo havana kuzomurarama ba, vakabva vazongofa. Mwana uyo akaroorwa? Akabva azoroorwa zveshuwa iyo. Akanogara kumurume? Ari kumurume. Asi mukoma akanzi achafa akabva? Vakabva vafa zveshuwa here. Alright. Mukoma vakafa vakarwara here, vakafa nei? Koma vaiti makumbo. Tichibva zvakangoiva kuti makumbo angu saka vakazopedzisira vakunzi vaiswa kuirikidzi. Vazopedzisira vakugomo.
kufa kwakazoita kwacho tazogara. Saka inini kufa kwakaita mukoma vanga vane tsvimbo dzavo. Tsvimbo idzodzo takazoti 2015 here nasiri 15 16 vakasha 2012 vanhu amai guru mukomenya akandirombesa. Ndakati matii? Tikati mukomenya akandirombesa. Ndikati ndizonyazo zanzo vanitora kuenda neni kuhighfields. Ndikati ndininganga ndiye mukaranga waireva here. Bva vati ambva ndapuhwa hanzi yaichera nespoon here ichivapa. Hanzi yaichera mushonga wacho nespoon ichipa ivo amai guru vachitambidza mukoma. Aichera mushonga nespoon in'anga kuhighfields uku. Ndazogara zvakanzi mushonga wacho vaiudii? Vaiti vaipa mukoma vachidya aiwa. Mwanzi zvikanzi ndiwe pabonde. Zvimwe zvacho havanyatsotaura zvakaita se zvadaro. Ndazogara kanzi akune chihari chiriko kuharare kokoko chichi pandaudzowa zikuru. Ndikati zviri kunzi chi kumba kune chihari chaitengerwa doro but vaingoti taingoti takaendoko chonzi tengerai chichitengerwa doro zvezvi chinhu chinoita se chainga chii chechipuranga so achingonwa chiita se chingoti zvii hazvina zvinezvi yobva vazotaura kudaro vandaudza maiti chihari ichi vaitenga doro rodirwa imomo tonwira imomo. Vomwira imomo tese tainwira imomo kana nemi maiti mukaenda ikoko mainzi mwaidoro iyoyo. Alright. Zvadaro pakati kune chihari kuti ndikati bva ndanoudzowa zikuru vangu musikana. Ndikati zvikunzi sekuru vane chihari paya pabva vanga vane vakadzi vatatu. Papa vanga vasara nevairi wechitatu akanga akashaya kuma99 zvikanzi navazikuru vangu aiwa zvikunzi hakuna chiriko. Bva ndangoti ozii bva vazoya amai guru vaya zvikanzi zvinhu zvemukwenyu zvida kuita se. Ndikati ngamakakanzi hakuna chinhu chiriko. Zvikanzi kana maramba utende ndakusiya musha wenyu. Pandakabva ndazoenda navo kwanotorwa dzimwe tsvimbo nezvaari zvezve zvimakeshbox. Apa makazenge makuenda kupise kumba kwemukoma iko kwamai guru kuno kwaharare kunoku taenda kwaigara amai guru vakuru yavo ndiwe number 2. Pazvihari zvezvi zvatorwa nezvimakeshboxi zvezvi mumba mavo netsvimbo dzedzi. Saka inini nenyaya yemakumbo muprofita wavo bhishopu wavo akati ari kunozvikanda kwamukuisa. Ina ndazozviteerawo zvinhu zvezvi kagara. Saka etu takafamba pari kunzi pane imwe tsvimbo dzedzi pane imwe tsvimbo yakadai imwe diki yacho nderi kunzi ine moto inopisa moto. Ndiri kunzi inopiruka kuti iri kupi diki haisi kuoneka haionekwe munhanayo. Saka ndikavabvunza kuti kana chimba chakati ini vakatozonditaura mukoma wangu tatoviga. Ndikati makadi kutaura asati dai makati paakafa makanditaura kuti zvinhu zvemukoma wenyu zvemukoma wangu izvi makaburitsa havana. Saka ezvezvizvi zvikuti tikafamba. Saka zvikunzi dzimwe dzai dzakatorwa idzi hadzina basa. Pane imwe ndira yavaiti mafriday vaikozi vaita zvekutengesa mumaindastry umu ani ivo mukoma saka vane ndira yepuranga so vaisa mari imomo nejira racho reretso rieri yaisungirirwa. Saka zvinhu zvacho zvese hazvisi kuoneka. Saka zvinhu izvi zviri kunzi zviri kutoshanda nanhasi. Zvakasiyirwani zvaigara nani anyongoti pamwana mai guru vangu vese vakangoita havana kuda kuzvibudisa pachena zvodai vakataura pakafa mukoma wangu adai ndakaita se makazvitora. Saka izvinezvi zvinhu zvine zvikunzi pamwe zvine pakaenda pana mwe muprofiti zvee chinzi zvineni zvinhu zvacho handizviziwo inini. Alright. Saka tabva ipapo 2000 pakaita covid payapa pane mwana wangu aigara kumusha kuna amai guru vangu ivavo akaita kamhopo panapapa. Saka bva akacheka mwana wangu saka acheka kudaro bva amboya kuno kusina sisi wacho bva arapwa basa ecovid aya haana kuzodzokera kumusha. Asi asati adare papanonzi aiti anzi aiona nyoka kuseri kwembere. Pane nyoka yaimonzi yaigara kuseri kwekicheni ita se kumba kwenyu kwamukoma ikoko. Okay.
takudare zvipa mazai covid iwayo ndakanga ndaenda kumashopu bhandadzoka bhandapfuurira kumba kwavamahazukuru amai guru bva ati nyoka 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 bhandabva nemwe muningi wangu wabambiki bhandasvika pamba payapa zikanzi nyoka yapinda mudanga ravo rehuku ndati makaramba muriko kumoita se munozorumwa takagara pavhuranda payapa shiva nyoka yakatanga kuchema iti kekekekeke sehuku iri mudanga rehuku vanhu vakatouya vakaita se vakatoungana nyoka iyi yakazongodhisapiya rovambira rovambira satagara ivo vaiti mukoma wangu vaitivo aiwe achirara navo ani maiguru alright vatazobatsirwa kwatakabatsirwa bvakwatirwa amaiguru vaiuya vachitaura kuti ndiri kuona murume wangu achiweka exactly alright vatazogara ipo vakazoti tazouya kuti tikauya kwaifiti taziende nemaprofiti kumusha uku kwakanobatwa ava maiguru ava vane zviri kuitika izvo vari kugara muno marara vari kumusha zvaiitika kumusha alright saka kwakabatwa chimwe chinhu chakadai so tikati profiti yakati tipindai mumba memukoma denza zita rakatatu vandadenza zvadenzera kukatatu vatenda muspeya vadzoka vabata chinhu chakadai so chainge chini chaita kunge chine ropa here chainzi chigondwa here chabatwa chinhu chechi saka nemaprofita aya aiwanawo chinhu chichida mafuta chitsve tikachipisira panapa itese achitsva handei kuharare vatadzoka kunoku vavanotenga ipo vakafamba vanacho vakachibata chaka chiri mubhaketi ndatosvika kuno ndikati ko chini chaifema ivo ndakazobvunza taa kuno kwaifudziswa nomwe wacho vaenda kunotsvaga mafuta nevanoko zvikanzi ayo hachina zvachaita chaiswa munamato chinhu chechi bva vazoya nemafuta aya ndikatochipisai ndakationawo changa chakadai so ivo amaiguru vachitaura vaiti hanzi changa chine zvombo ina ndauzotoona zvangu hanzi chakanga chine papulatina wakwasha hanzi vakatoti chinoitwa nezvombo wani zvombo zvei zvechirume alright tazogara ndivadazovabvunza profita yakanyatsedera zvikanzi aiwa akazoya kwandiri chaka usiku chinhu chachachiti mandiurachi vakadzi vangu kati akatorit chaiuya kupi kunani vavaiwo ndivaiti vaiudzwa usiku here vanhu vainoti ngurozi yavo here ichiudzana maiguru saka ivo kwavati vari kuti hazvichaita asi kuvanako uri kunzi ningi nyoka here ikuita se ikuyechivaita vakadzi kune nyoka inouya ichiita vana vakadzi vana vababa mukuru ava vese nevedu vacho nevababa mukuru ava vanouya ichiitwa vakadzi vanasikana varikuitwa vakadzi nenyoka vari kuona nyoka vanoona fesi nyoka utenzwa ichivaita vakadzi hanzi vanogona iri fesi iri fesi yangu isu vanoona fesi yenyu alright saka vana venyu nevana vababa mukuru ivo ini ndokutaura kwazviri kuitwa ivo zvava kuti vatare but ndokutaura kwazviri kuitika kuti nyoka iri kuyaita se inoya ichichafanika nyoka here hamina tinozoshanduka sei iri kuita kana tinoyaita semunhu here kana yozoita senyoka here handizvii zvadaro kuita vamwe vana pane vana mukomana wavo mukuru mukoma akaenda 2000 kujubek ishumaeri nanhasi asati adzokana pakafa baba hana kuuya mwana wababa mukuru kogoita amwe musikana futi akaenda kuma 2009 kana 10 pakafa ngoma hana kuuya futi kozoita mumwe wacho mukomana mudiki wacho akangoendwa akatanga achinzi akaenda kumaroni kwamutare nanhasi asiza kuti ari kupi vana dzimba dzacho kuti dzinyatsetambi kuvakomana chaiko vakasungirwa chirarama hakuna vese vari kuchema vana venyu nevana vemukoma kuvana mukoma pane hwani mukomana chete ndi anenge ari nani vamwe isi havari kuchema alright saka emwanangu yazofa akangofa sefani zvekuti nanhasi ndikuti ndakazvifunga hazvisi kunyatsokusikana nazvo mwana wenyu akashaika rini pasi pane ninenge rateraitoro yechifoso ndorinizi
zvamanje manje zvamanje manje akarwara akatanga muna machi achingoti mhopo iyoyo vaenda kwamusana kumbocheka mhopo svikira tazoenda ndakamboenda naye kumachechi zvikanzi ari kunyoka iri kuita se iri kumudya iri kudii pandamboenda kumwe futi bva zvataurwa kubhebhurini patazoenda azoiswa kuchitungisa kunyatsimwe uku vanosvika ambuya acho achitaura kuti inyoka iri kuita se vakapedzisira vachimuti achinzi bhisa zvawakaisa pamwana nevana vacho nemurume wacho ainzi bvisa zvawakaisa pamwana ndiye ambuya vayamurapa vaya ndivakanga vahaka mhepo yepo yanga iri pamwana wangu yeye achinzi bhisa zvakaita se saka ivo vaiti afanika vachikatanura kumusoro gumbo racho ranga rakazvimba racherero vachiita kuti afanika zviita nyoka zvezvi kana ita se ichiruma zvezvi pepesera vaya vapedzera kudaya kamuri kambo karurimi kanaivo vapedza zvikanzi nyoka iri kuita se iri kudya mwana vakandichienda naye anoiswa ropa vatauya naye iri Saturday atamurara kuti sati ndaenda sisi wacho akati anzi ambuya vafuna vachiti mwana aona kadhara kakaita se kakadaiwo paaona kadhara ikako ndopabva se abva atanga kuita se kandichibva maenda nemari munobvunzira kuti chichi kuita se patakabvunza vataura kuti aita mabhizinesi ikadai so tikati sika zvinhu izvi zvinani kandi zvirimo mudzinza menyimo saka taneta tete ndatikumbira kudai taona anotibatsira kuti takaenda maprofiti takaenda nawo unzwa chinhu mwe mbiya dzacho dzafukunurwa saka kana rugare rwacho pamusha pacho zvezvi pautotyisa bobva datiri panhamo baba nemwe akauya panhamo yemwanasikana wenyu pane mwe muprofiti wakauya akachitoti pane nyoka hombe nevhunurwa hombe saka kuti uzoti nyoka yacho inenge iri pai hatisi tatadza zuva kuti iri pai oright sekuru vanhu vese ava pavari kuya vachikutaurai nezvenyoka muri kuiona here nyoka yacho pane pamakamboona nyoka yacho here ini zangu nyoka iya ndahasa ndaiona asi vanhu vemusaidi vanoti vanoiona vamuri kuti vanhu vemusaidi ndivana kuti vanenge vakatopotedzana asi papa covid ipapo ini iri mudanga ndakationa yakaraita malaiti so tatenge takagara tese pavhuranda ipapo takabva tazoti mumango wanga wari pasaidi ipapo ndautemu bva watemu asi hamuna kuiona hatina kuiona alright vana vamuri kutaura kuti vaita dambudziko rekuti vari kurota vachiita bonde vakaroorwa here havana totongoti vamwe wacho akaroorwa here vasi vamwe wacho akafirwa nemurume hana mumwe wacho hana vachinga kuti vazhinji vacho hava dzimba dzaiti tovanongoti varume vanokutongogarawo zvavo varume kuti vangoita se hapana zviri kuita asi hazina kuita zvakanaka-naka alright gogotaure dzimba dzacho dziri kunetsa vamwe vari kungobika vasingaroorwe vamwe vachifirwa vari kungogara nevarume pasina chabviswa pasina chabviswa vamwe vakabvisirwa mbichana zviri kunetsa alright saka ndiri kuti ivo vacho vari kuti vaona nyoka vazoona zvakati vari kudai havasi kukwanisa kudzibvisa here havasi kukwanisa here kupedza dambudziko tatambura havasi kukwanisa tatambura saka vanoti chii avanongogona ngosiya kuti tasiya taita zvakati iyo last yego raapirayo takaita nemaprofita ikota forotu vasiya vateyanchi mandazonzwa zvanzi imwe yakasiya yaiswa kuseri kwebhedhi ramkomaiwo zvanzi yakafukunurwa taendako zvikanzi ava tipe 6 months mbiya dzifukunurwa dzochererwa pasi dzofukunurwa anoisa mbiya ndiani uye mapostori acho anenge atishandira acho vanocherera mbiya pasi vanocherera mbiya pasi dzozofukunurwa dzofukunurwa nani hautombozodza fukunurwa neusiku nozongona pakachifukunurwa kuseni pasisina mbiya yacho pasisina asi munoziva here kuti kune vanonyebera kuti
shandira pane matsotsi chokwadi senge pamataura kuti pakazopfukunurwa chinhu chikaiswa mubhaketi chikazonzi makachiona here chaifema here muri kuti makaona chine zvombo vakaona zvombo zvacho ndivana ivo amaiguraundi vakataura kudaro icho chakabatwa muodhropu kuti machiripitira angu handauzi pachakabatwa modhropu mamuripo iyi tatirimo e muchinyatsoona tatichiona chibatwa chichiva chimweya sauti tukenje sauti yakapera achingoti chi osinakaenda newakwasha vangu 2 alright pavanopinda mumba vanombotariswa here kuti mukati mumagemenza muna chinhu akapapa akapfekedzwa hembe dzemwana akatora hembe dzemwana womukomana dzakapfeka singaziva kuti akadzipfekera pai apfekera musipeya maiguru angu imo achipinda anga nebhegi rake here ndepaari kuzoenda uko anenge ane manyatsoona kuti haana zvaanazvo miri make here ipapo ake andiri kuti akanga asina asi kutoti kana ari masirams aiwa anga asina kana kuti hamuna kutombozvitsvaga kana nunga hatina kuzvitanga zvedu Yeah. apa dambudziko rayo dai rakapera saka tikazoti tadzokerako futi mwana wangu yaarwara ye musikana azofa pane dhimu akanga aita zvekuhaka zvezvi mukadzi yeye achinzi saka ndaitoti achiti enzi ndiri anzi kuchinhoi chini kuchinhoi handikuziva kuchinhoi handisabvura ndakuita se ndakuenda achinzi amene zvaitaura nditaidetsera naye saka paa pane mwana wangu musikana mukuru paitedzerwa naye ashayawo nemukwasha saka tazobva kumusha uko zvinonzi dhimoni rakati tichatanga kuita se pedza mombe abva mombe ndakuenda muvanhu saka ipapapa papa tete tautotaura kuti zvishuwa zvakataurwa nechi zvaakuya vana ndivakupera manje kana kudada wano vanotibatsira kuti tatambura zvishuwa vanhu vese ivava vaikubhadharisai mari vatibhadharisai vamwe vacho vaitowo zvavo mahara asi vazhinji vacho taitobhadhara mabhadhara hapana chinobuda maibhadhariswa mari dzekumamariko vanochaja mari dzekumamariko mwaigona kuti vanonga vekutanga vakati kuti tinosvika musha medu da 150 gwanzi mafuta 300 mumobhati ndoda 1000 mubhati ndoda 300 US dollars maitoitsvaga muchivapa aitopuwa zvinzi zvapera but unotoona zvatanga futi papa ndoda tikatoziva kudai ndakaziva pamwe gore apera acho tisina kutozvideni hazvoka akaizipa mwana wangu da asina kufa makaendesa kuchipatara papa pandakadenono akazvina chezvo zvekuti takundofambira zvemusha izvozvo nunga zvakabva zvatiwo uda kuona wauda kuti tikatinganisa panapa because zvitoti ini zvotonzi wewo takasiwa pano saka iwo uda kuti dzinga ndiwani alright mwana uyu paakarwara makamendesere kuchipatara mwana zvakaita kwamachipisa kunodhiriswa kwamachipisa chironda kusejari saka paakashaya airwara nei aitemwa nemusoro here mudumbu here gumbo ainzwei gumbo ranga razvimba saka paakaenda kwamusana uku ini ndakati murume wacho achiti ari kunzi ari kuingwa nezvinhu anongoti anoingwa nezvinhu yaari chibatsirwa sei saka asa bhosi kana munhu aenda unorapwa anofanira kuti hapana chinouya chiita chichimuvhiringa saka akati 3 months ari ikoko kubva asisakwanise kufamba atakamhina naye kubudiriro kutaunda kuchechi zvakanzi mwana akati se inyoka iri kuita se iri kumudya chii komakadi kuenda naye kugomo mazaya zvaitika zvacho teteka zvekuti inoona handina chandinacho handina saka vanasisi vacho ndovaigona kumubva kuti vanzwa kwati kwanokwanisa kuti abatsirwe kuyo kana kunonzimune musina mari handina mari vane mari ndo vanenge vachitaura kuti taakuenda naye kwakati kuti uzoramba kuti azviite pamunoti mwana anogona kuita se ari kunobatsirwa vari kuita se vari kuenda ikoko alright okay saka nhasi sekuri muda kubatsirwa nei adaendaona vanotibatsira kudambudziko irori tete tatambura naro apa mari hamusisi handisina mari mapera yapera izvozvizvi
imba iri kuda kutovharwa takatopiwa chitsamba musunu Eish, kutova 16,000 iningirikini handina mari yacho yeah. Okay. saka ataona vanoti vose pamusha pacho izvozvizvi vakutotyisa asi sisi kushaya kwako kuita mukoma wangu pana naamai nanababa kana pakashaya panga pasingatyisa pamusoro pedzimba apa panzi panoita kufanika parikandwa matombo Yeah. Huh? Alright. Okay. So vanoda kukubatsirai vanokubata ipapi. Right, vanhu weye muri kunzwa mari chaiyo hapana. Tiri kutarisira vanobatsirawo pachena muri iyi. Gogo nasekuru vatambura vari kuti mudzimai wemukoma wavo nevana vari kupota vachiona munhu ari kuita bonde navo baba kana kuti ivo baba mukuru vakashaya ava vachiita chi vachiita bonde navo saka vari kudawo kubatsira sekuru munobatika panhamba dzipi 077 Mhm, 66 mhm, 23 mhm. 900 All right. All right. Okay, 0776 623 900. Anditika 0776 623 900. Pane dambudziko ramambotaura rina gogo ravari kusangana naro chii? ivo vaitomukoma Gogo ava vari muno. vaiti mukoma wangu because but ipo patakapedzisira uko zvainzi vakaona vanhu vainyoona zvemusha saka vakagadzirwa chi kana kuti ndio mukoma wangu vakasiya vakagadzirwera ndisi Okay. All right. Sekuruka tinovimba pane vanhu vachakubatai totenda tibva tangowirirana kuti sekuru havana mari aichokwadi vari kuda kubatsiraiwo nemwoyo wamwari ngatende uyezve muchibatsira pachena handitika ngatende muchivabatsirawo pachena vese nagogo handiti naigogo mari hapana hapana hatisina dana kuti tichange kuona mapirisi zvakatoma baba kushaya kwemwana vakatenga vari kugongo tikangoti vakangobva chiri china vakati friday ani ava orit ogogo tikati china friday saturday mande mwana ndopakabva ashaya orit sekuruka tinovimba kuti tichawana vanhu vachatibatsira handi ndingatende notenda zvangu tete ngatende zvikuru hatatambura orit okay aiwa tatenda nekuuya kwamaita aiwa totenda tatenda nekuuya kwamaita uye tiri kutarisira kuti vanhu vachakubatsirai handitika aiwa ndingatenda hatinotenda zvikuru chaizvo orit gogo orit maita basa right saka vari kuda kuti vanga vachibatsira gogo nasekuru nhamba dzavo zvekare 0776 623 900 0776 623 900. Tichiendera mberi nechirongwa chedu vetolgate motor space vanosuplya